hazvina kumira zvakanaka muri Zimbabwe. kuBotswana inyika inozikanwa ichigara maZimbabweans ende Botswana maZimbabweans vari kuita zvakasiyana siyana mabusinesses as usual sezvavangojera kungoita muno muZimbabwe nekuti unoziva zvinoita muZimbabwean akashanya kune imwe nyika achitraya kunotsvaga kurarama akasvika ikonomi yakaomawo ikoko mabasa asiri kuwanika anotsvaga nzira dzekuti ararame nadzo. So kuBotswana kune hama neshamwari vakapinda vakatanga kurarama mararamiro avo vakawana mararamiro vakatangawo kuita zvakasiyana siyana zvichivhenda nechinchi. Asi nhasi uno pane nyaya iri kubudikira ikoko iri kupisa nyaya yekuti yatotemesa vanhu musoro yavhundutsa vanhu iri kunzi the Botswana Congress Party says all foreigners should be barred from selling goods on streets as locals are now failing to eke out of living in the informal sector. The party also urged the government to deport all illegal immigrants including Zimbabweans. You see, ndo nyaya yakupisa manje veikoko vari kutonetsekana kuti voita sei nenyaya yemaforeigners. I know kuti ukaona zvinhu zvinenge zvichitaurwa nemapoliticians kudai so munhu anenge achirana kana business rake ikoko anenge gona kunge akukanganiswa kurirana zvakanaka nevanhu vanenge vari mustreets. Imagine kuti uri kuda kutraya kuti uri kutengesa zvinhu zvako obva ona mavendors vatone mamwe maprizes avo ende vanhu vanenge vatojera kutenga kumavendors. Saka vanhu vanenge vakuda kungotraya nehatred nezvakawanda zvinenge zvakungobudikira. Saka pakutotaura kunzi nevasina mapepa ngavadhipotwe zvaakubudawo nepaBotswana iko zvino nekuti Botswana yakambonetsa nekudhipotwa nekudhara ikazopedzera yane hunhu yangosiyanawo nazvo yangonzwisisa kuti munhu wese munhu wedu vakungogarisana nevanhu zvakanaka but iko zvino zvimuri Zimbabwe inzwa nyaya ndo zvakubudikira zvichitaurika izvi ameno muri kuzvionawo semi.